Madam kadinga utonera. Utonera. Hamga muwe tunaita cheese. Takachada nani? Cheese swire. Karkwende. Right. Unoda kuti ndigare ndingodya zvinhu zvechirungu. Unogara udya zvechirungu. Ndokuziva. This is nice. Okay, 2 minutes. Alright. Hello. Plumber. Kon picture remukadzi ndokupi. Kan. You don't know why it's going on. What is Plumber Diano. The plumber. Plumber call you my picture papa na plumber Diano. Picture. Kazi ngapo room number na plumber. Iwe usade kundi ini nandi ndogara nchitirwa zvinsina basa inini Ndi plumber urozvenda pano pamusha. Iwe uruda kundidherera here kana kuti urikundionera pasi mira ndikuda mani handidi ina ndidi kusanganiswa ini Aiwa zvinhu zviri kudara handisanganiswa handisi mukadzi womusanganiswa muzvinzwa aiwa iromo iwe nonsense ena chakuda pana handichakuda pana nonsense munoti munhu randiri kuchengeta Jesu chikuregerawo ndokuchengeta iwewe wanditula marara iwewe regera nonsense Jesu regerawo kana ichi alright Ayende munhu ayende wale munhu izvi zvihembe zvako izvi nonsense mani iwe komige out buda imba handigare newe pano mumira Get away! Sakanga kazironga
Hey.